silent killer wenyu uyu yahonai wakutoridzwana namai dembo. Ndaimbokutaurirai kuti uyu mukomana unorire nyika yese uyu. Akuita zvanoda nemasongs ake unongodzura yakadaro ozongoita zvimavoisi zvake izvezvo kuti unenge akutonyangadza song yakasiya yagadzirwa zvakanaka. Vanhu ivavo ndizitokumbirawo hatisi kuda zvokusungisa, hatisi kuda zvokuita zvinoisi, hatisi kuda zvokurwa. Kana wafunga kuti unoda kuita nziro yalearnad, vana valearnad varipo, tendai aripo, mogena aripo, uya utaure navo, vanokupa mvumo yekuti wanga wafunga kuti ngaimbe dhanzo vanatendai ivavo kana kurimixa masongo ababavo iri dhanzo hatozikanwi, watova munhu wako. Vanhu ivavavo please tapota ivo. ndosongo iri kudai kudzirwa namai dembo iyi, regai muenzwe. Onai ushazika usigarire ngwere nayambuya ngamurire ngwere Musha uyu. Dheni yemurume wavo ndeiyi. Ndoseibere mani. Okay, ndanzwa. Ngamurire ngwere nayambuya ngamurire ngwere Musha uyu. Mai, taikumbira kuti muudze vanatendai vemuri kutaura kuti vakumbirwe panyaya yemasongo kuti ngaimbe dhanzo. Vapanhari kude dhanzo, ndosaka tichimhanye kungweroko.